naEnd Brown takaita hondo yeminda. That was the third chimurenga. Anditi tikatoita masongs atakaita neyainzi More Fire Crew at that time. Tikaita masongs wangari ma campaign songs. Tanga titori muhondo yechimurenga, hondo yeminda, tichida kuti ndo madezi atanga tiri kutora minda aya. Saka makawana pfuma yenu. Handikati ndakaona pfuma because kana uri muhondo pangwana unogona kufira muhondo kana kudai subati. Saka makafira muhondo kana kuti aiwa takangoitawo zvatakaita panguva yacho iyoyo. Tikunyasobvunza nchida kunzwisisa handisi kuda kukuwanzirai toda kunyasonzwisisa kuti saka makawanei because pane vamwe vada kuzviitawo kuti sure pane goal to partner with political parties, to partner with various people. Ndingataura zvekunyepa but patime yacho iyoyo hapana zvakambobuda apo. Okay. But minda yakatorwa ende zvakafamba zvakanaka. Mune minda? Inini handinangu. Saka maitore tairwira kuti ivhu kuvanhu ka. So chakakosha sevanhu veZimbabwe ndechekuti tigone kunzwisisa kuti sei madzibaba edu, vana sekuru vedu, vana amai vedu, vana mbuya vedu vakatora zvombo kuenda kuhondo kuma 60s kusvika kuma 80s patakazowana independence kana kuti kuzvitonga kuzere. Ngatirangarirei kuti tinocherekedza uye futi kuremekedza chimurenga chekutanga kana kuti tinonzi the first struggle yakaitika munyika yeZimbabwe, the first chimurenga. We recognize it and also we honor the heroes who fought in that struggle. So but we are going to focus more on the second chimurenga as well as the third chimurenga, as many people say, yakazoita hondo yeminda. Saka kana takatarisa zvikonzero zvakaita kuti vanhu vasimuke vachitora zvombo kurwisa hurumende yakanga iri hurumende yaSmith, zvikonzero zvakanga zviri zvekuti vanhu vakanga vabviswa panzvimbo yavo kana kuti ainzi iyo land dispossession. So vatungamiriri vechichena vakaita iyo yainzi Land Apportionment Act of 1930 yakakonzeresa iyo kuti vanhu vechichena vange vachitorera vanhu vatema ivhu ravo ravakanga vainaro kuriita ravo. Tikatarisa vanhu vechitema vakabva vamanikidzwa kuenda kwainziko kana kuti kunonziko kusvika nhasi kumaruzeva kana kuti inonziyo tribal trust land. Iyo nzvimbo yakanga ichizikanwa kuti yakanga yakaoma, iri nzvimbo isingakudzi, uye vanhu vechichena vakabva varamba varivo vane nzvimbo yakanga ichinaya mvura dzakawanda uye iri nzvimbo dzakanga dzichikudza zvirimwa. Kana takatarisa isisu pakazosvika nyika yeZimbabwe paindependence na1980, vanhu vechichena vanosvika ivo between 5,000 to 6,000 vakanga ivo vachikontrola kana kuti vakanga vakabata nzvimbo inosvika iyo 70% yenzvimbo dzinoibva munyika ino yeZimbabwe. Vanhu vechitema vaisvika ivo mamillions vakanga vasina chavakanga vainacho vari kuma marginal areas. Saka kana takatarisa nyaya iyoyo ndo nyaya yakamotivheta vanhu zvikuru sei kupinda pane yatinotiyo third chimurenga kana kuti hondo yeminda. Vanhu vazhinji vakanga vachiti chatakarwira kumakore ekumashure chava chekuti dai tagona kunge tichiwana minda. Zvino pakaunzwa hondo yeminda navaMugabe, vanhu vazhinji vakawanikwa ivo vachiparticipata pahondo yeminda iyoyo. Asi sezvamuri kunzwa pavidhio ratatanga kuplaya, hakuna chakawanikwa nevanhuwo zvavo. Vanhu vazhinji vakasara vasina chavainacho. Vashoma vakawana zvavakawana panguva yehondo yeminda ndo vane mapurazi ari kunetsa mumakoti nhasi uno, ndo vane mapurazi ari kutorwa zvechisimba nhasi uno nemapoliticians. Politician angosimukawo abudirira akuenda kunotsvaga kuti ndepapi paningapamba, vachipamba the same way yakanga ichiitwa nevarungu yatinotiyo land dispossession iri kuitika nanhasi. Ukaenda kuna naMwenezi kune vanhu vakatobva kuna naTokwe Mukosi uko vakaenda vakanogariswa ikoko vachinzi mvura yenyu ichakuteerai, vachinzi muchanoita madiridziro ikoko. Asi izvezvi nzvimbo yavo iri kupambwa nevanhu
vane chekuita nematongerwo enyika kana kuti vari connected kumahighest offices munyika yeZimbabwe, nekuti tinoona mauto anouya, veCIO vanouya, veZRP vari kuuya, veLens vari kuuya zvekare vari pakati pezviitiko izvozvo. Izvo zviri kunangana nekubvisa vanhu vanogona ivo kusvika 5,000 panzvimbo dzavakagara, vachiisa vanhu mafamilies asingadariki 5. Ndio zvinhu zvaakuitika munyika yeZimbabwe. Saka tikatarisa low veiled yese, they are targeting low veiled the same way varungu zvavakanga vachiita. Saka ukatarisa kuti vakabenefita pahondo yeminda ndezvematongerwo enyika, vari kuramba vachingobenefita nhasi ndezvematongerwo enyika. Vanhuwo zvavo vari kunzi vabve panzvimbo dzavari. Kana takatarisa zvimwe zvezvikonzero zvakaita kuti hondo dzinge dzichirwiwa, kwakanga kune political oppression, kwakanga kusingabvumirwe munhu echitema kuti ange achivhota, ange achiwana education, ange achiparticipata mune zvematongerwo enyika. Nyaya idzodzo dzakanga dzisiri kutenderwa uye dzakanga dziri kukonzeresa matambudziko munzvimbo dzakasiyana siyana, uye ndo zvakazoita kuti tive nema-nationalist movements akatangira kunana ANC zvichizosvika pakuzvarwa kwana Zanu PF, kwana Zanu neZAPU, zvichizoyambukira kuzoita vana Zanu PF nana PF ZAPU. Pakanga patifambe nguva, pakanga pane nyaya futi yekusava ne-economic equality. Pakanga pasina economic equality, zvichireva kuti pane zveupfumi hwenyika pakanga pasina kuenzerana. Takanga tiine nyaya dzekuti kwakanga kune vanhu vakanga vachirarama upenyu huri kuraramwa nezvigananda zuva ranhasi. Vanhu ivavo vakanga variko, uye tiri kungoramba tichiona zvinhu izvozvo zuva ranhasi zvichiri kungoenderera. System iyoyo yevachena ichiri kungoenderera. Saka chakaita kuti vanhu varwe, it was an issue yekuti vanhu vakanga vachidawo kuva kuzvitonga nekuzvitonga kuzere. Vanhu vaida freedom, vanhu vaida self determination. Saka vakati aiwa, ngatiendei tinotora zvombo tigone kurwa pahondo iyi, tigone kuzvisunungura senyika. Saka ukatarisa vanhu vese vakarwa hondo kana kuti vakaparticipata muliberation struggle, ukavabvunza nhasi kuti makarwirei, makafirei, tiri kutaura vanhuwo zvavo, kwete vanhu vari mune zvematongerwo enyika. Vanhuwo zvavo ukavabvunza, vana mbuya vedu, vana sekuru vedu, vana mai vedu, vana baba vedu, vamwe vakarwa hondo, vamwe vakasungwa, vamwe vakabikira, vamwe vaiva vana mujibha, vamwe vaiva maspai, kusanganisira nevakanga vari vana vadiki kana kuti vakomana vechidiki. Vamwe vaiva maspai vakaparticipata zvakasiyana siyana mune zvematongerwo enyika. Vanhu ivavo ukavabvunza kuti makafirei, chinyi chamakawana, hauna mhinduro yaunogona kuwana inogona kufadza, nechikonzero chokuti pane zvese zvatataura, zvinhu izvozvo zvichiri kuwanikwa zvichirarama munyika yeZimbabwe pari nhasi kana kuti pari zvino. Ndosaka uchiona kuti bato reZanu PF rinoramba richishandisa system yakagadzirwa nehurumende yaIan Smith. Ndiyo system ichiri kungoshanda kusvika nanhasi, kusanganisira nemimwe mitemo mizhinji yavari kushandisa nanhasi. Hurumende yeZimbabwe paitika chemurenga chekupedzisira chakatorwa minda, ike zvino izvi iri kupa kana kuti iri kubhadhara vachena mari inogona kusvika iyo $4 billion United States dollars. Avo vachena vanova ivo vairwiswazve navatema vachinzi makatibira nzvimbo yedu, makatibira land yedu, asi hatina kumbonzwa maprograms ekukombanzeta vanhu vakafira kunana Chimoyo, vakafira kunana Nyadzonya, kana kuti kufadza vanhu vakaparticipata muhondo yechimurenga kuti vagone kuwana mairrigation schemes, kuti kugone kuwanikwa magetsi akaenzerana, kugone kuwanikwa mikana yakaenzerana, kugone kuwanika zvikoro nezvimwe zvinhu zvese zvakasiyana zvinoita nyika inge yakaenzana kana kuti inge ichifamba zvakanaka. Tiri kuona kuti zvinhu izvozvo hazvisi kukosheswa, asi pari kukosheswa kubhadhara varungu mari inosvika iyo $4 billion US dollars. So kana takatarisa zvinhu izvozvo, ndezvimwe zvezvinhu zvinoshungurudza vanhu, zvinoita kuti vanhu vange vachibvunza mibvunzo yakasiyana siyana. Saka muchidimbu tiri kuti vanhu vachirwa hondo yorusununguko vakarwira kuti vave nekuzvitonga kuzere, vave norusununguko kubva kuvapambevhu ainzi macolonialists,
uye kuti vagone kunge vachipedza yainzi racial oppression, vagone kunge vachipedza political inequality, economic inequality, social inequality. Asi zvinhu izvozvozvo muzuva ranhasi zvizhinji zvacho zvichiri kurarama zviri pakati pedu. Mubvunzo mukuru kubva pavhidhiyo ratatanga kuplaya ndewekuti land reform program yakabatsira ani? Land reform program yakabatsira mapoliticians, land reform program yakabatsira vane zvinzvimbo, nekuti ndo vari kuramba vachingowana minda, ndo vanopanana maloni, ndo vanopanana mota, ndo vanopanana matarakita, ndo vanopanana zvese isisu vanhuwo zvavo tichinonga svosve nemuromo. Saka vana veZimbabwe ndizvo zvatiri kuramba tichisangana nazvo tichiti ngatirambe takabatana tichitaura nenzwi rimwe chete kusvika tawana rusununguko munyika yeZimbabwe.